Ndiri bomagii mai. Aiyo, baba Ropa. Ndina makii vanhu. Omana, baba na vano vanoita kunge muranda imozve here? Eh kuti chii? Chingoni bomagii ndinodzoka 2 minutes. Ah, azvigoni zvese zvawanditira. Ah, and this one. But don't throw the end in the No, better for us, Aja, man. Let me see what you do as well. I want my kid to end 2 minutes in the end of the yoga. But I'm about 2 minutes. You wear it. Zvokuti uchachema zvako wandi. Baba Ropa ndisei. Uno unoramba kuti ndipinde mumota mako iyo. But iwandira uchachema. Ndinoti ende ndikuta ndinda kufamba ndiri 1. Enda handida anondibvunza kuti ndinge ndaenda. Kufamba. Alright, so ufunga kuti ungatenga mota ndingatedzopinda mune mo. Haungeri mota. Ichingozati kubva ndingangoti kutanga mangwana. Kuti adongera ma movements acho. Ini kanga kuzvifambira ndikuzvifambira ndiri 1. Uchazvidemba iyo. Kuti zvechokwadi ingadaenda kati inini ndiri kumo mota murume ari pabasaita indakuita soul ndikukudza saka yangu ndinofamba nayo ndiwe aiwa ndinoboti ndikunotenga mota but waramba maki ai maki anzoko ita hako izvozvo ndinozvinhu zvakawanda yadzima dzakawanda ita hako but ndakugadzirisa life yangu kutanga kufamba ndiri 1 ita baba Ropa ndipo pandakaudzwa kana mangwaze zvirufambe ah good yeah ndanzvikira kuti hanzikurasika here because pane munhu angandi Ichi, Haujin. Haujin. Alright, hei, akakanzwa kuti kaya palong sheng pana pa kuti tasi wapawani. Ungeni zvandiri kudaka. Alright. Kumba kuti hei, namatama tinogara tichinetsana wakada kuti music mumota unzi bvisai mota yangu ita sei. Saka ndoda kufamba chi? Ndendeka. Saka pane munhu akanditumira picture ndikaenda toita ndichitora mapicture nemuzo ndoranga akaona. But ya, ichi ndo chandinenge ndichida ichi. So ichi chakamira sei ichi? E110cc. Okay. A 15 liter tank. E one is 1 liter no famba. Ah, mbonye bai. Sure. What? Ijo chipinda chombe na 15 liters. Eh. Then 1 liter ndoro ama kilometers mangani 15. 60. 60. Mhm. Yeah. 60. Ah, mezi dzacha ndagona unyatso dzita kuti ndozoti ndienda kuri. Ndienda kuri. Right. I'm then Alright. Anyone who 43 months labor, who was over 3 months. After 3 months, then he. Motor Ramzi. I jumped that 3 months. Right. I said, I'm going to go out. I'm going to go out. Okay. I got 70cc. I got 49cc. Alright. Imagine one. Hey, Ropa, I'm going to go. But I'm going to change up to meet second training. Yeah, training to notice. Okay. Oh, you also train the children. Hey. Kuti vanofamba sei nacho vanoita sei. Ah, ndiyo nzvimbo iyi. Izvi manje izvi. Ah, izvi hakuchiona kunhingi kaizvi. Ndicho cheku. Ii, ndakachiona chiri ku Victoria Falls mufunge. Right. Ii, ndo ma quad bike. Eh, ma quad bike. But I'm muroad habvumidzwa ndi. Umedo. Anoda off road. Oh, this one I would need license. I am the class G. Class 3. Okay, class 3 for this one. Then I have to go to Amchoko. Yeah, right. Yeah, this looks good. In the middle zone, I think I was even more afraid. That's why. What's in you? Hello, I'm going to go to the house. What did you say? What did you say? What did you say? All right. Yeah, no protective gear. Ichi chinenge chiri pa package iyo iyi. Oh, saka zvaro ngai.